Panapa banga panapa rina kubva pano. Chokwadi. Harina kumbobva pano banga. Uyese wetu utavadzivisa. Sei why wasina kupinda. Isusu tichiwaziya kuti ndiwo vanhu vacho. Nerunyere kupewa kabuda. Akanzi kwakatumirwa mari kubva kunze kwenyika kubva kuna manganda iyi. Ndisikuziva kuti mari ndakadongozwa rinyere kuti 1 point something. Ndiyo mari yakashandiswa kuti vanhu vasapinda. Wakati inini handisimuda asi kuti nyaya iyi pane businessman wakabvisa 400. Abvisa $400. Endai kuna Tatenda Sango na majeji wane zizeri. Tatenda Sango wakaya pano kwabva pamba pangu panapa. Auya pano ndikati Tatenda Sango petizo. Tatenda Sango wakati ini yese yakanitika. Asi papepa rakaenda uko kwaiko kutaura kuti Tatenda Sango ndiye akaona munhu ari kudhonzwa. Komana wangu wakaerenga kana mapurisa wako akaerenga. Saka ndingagara apa ndaziva kuti pane ropa riri papa. Ndoti handisi hangu ndakarara inini. Handiti zvokunokerwa nokerwa. Uyaona asi iye ndiye akatokoropa ropa. Ngekuti Vabereki vaTendai vati padivi ravo renyaya. Asi patinoenderera mberi nekutsvaga chokwadi, pane rimwe zita riri kuramba richingobuda, Magi. Kubva pane zvatanzwa kusvika pari zvino, vanhu vakasiyana siyana vari kuramba vachinongedzera zita iri. Asi mubvunzo mukuru ndewekuti sei chii chakaitika kuti Magi azobatanidzwa nenyaya yerufu rwaLucky? Akanga ari kupi pazuva rakafa Lucky? Chii chaakanga achiziva? Uye nei pakazobuda mashoko ekuti aive nechokuita nekucheneswa kwenzvimbo kana kuti kukorobwa kweropa? Asi pane rimwe divi ratichiri kuda kunzwa kubva kuna Magi pachake, nekuti kupomerwa mhosva chimwe chinhu, asi kunzwa munhu ari kupomerwa achitaura ega chimwe chinhu chakasiyana zvakare. Muchikamu chinotevera tichagara naMagi, tamubvunza kuti sei vanhu vakawanda vangotaura zita rake. Chii chaizvo chaakaita, uye chii vanhu chavasingazivi chakaitika pamusoro penyaya iyi chaanoziva iye ega? Magi achazotaura ega, uye pamwe mhinduro dzake dzichatipa chimwe chikamu chepuzzle yatave kutsvaka. Usapotsa chikamu chinotevera cheKunasheTv Investigates.